should be more of Christ. Zvimwe zvajesu kwete zvasatani. Kuna vanhu vapa Satani nyembe unobva paSatani uko zvinowapinda muchechi, wasumudza chechi yose, waisa pamafudza ake, wainfiltrata chechi yose. Do you understand this church? Iyo tichaibata mangwanani, tichaibata mangwanani. Taura kuti iwo Satani wapinda mauri kwete kuti watumba chechi yose. Zviti vana vaMwari takadaidzirwa kukurira kwete kuti tiri nyama, hatisi minzonga yenyama. Ndodi ndiri nyama, ndiri mzongo yenyama. Unofanira kukurira uri munyama. Kristu akakurira ari munyama. Muripo here vana vaMwari? We need to overcome. Saka mchimona murume watakubata uri kutidetsera muupenyu hwake, his experience, kuti abudise pachena chinonzi kukurira chi, nokuti tose toda kukurira muyedzo mumichato yedu. Amen vana vaMwari. Toda kukurira muyedzo mukati menyika yedu ineyi. Ine zvakawanda zvakuitika. Panoda simba riri kushe kwedu kuti tigone kukurira. Tinoda kurira muhondo dzatosongana mabasa. Munhu unovengwa pasina zvaita. Unovengwa kusvika avengwa nomumvuri wake, zvokuti vakatanga kuona mumvuri vanoridza tsamwa kuti wadzoka futi. And you don't know what to do. How can you be victorious? Panguva dzakadaro vamwe mukati memhuri vanotoudziwa nevamwe vasingatendi asi vari mhuri kuti imi nekuti makasarudza kufamba nenzira yenyu mukasiya isu nezvatinoita zvekunamata midzimu namadlozi, muchazvionera pamhiro sekuri. Vanotaura vachipika kuti tinonokanda fodya pasi. Toda kuona kuti zvinoita sei. Makristu osha izvozvo. Regai kuudze vana vaMwari, there is a power in the blood of Jesus. Mune simba rekukurira. Kune vese vakamugamuchira wakavapa simba rokuti vanzi vanakomana navanasikana vaMwari, power to live a victorious life. Kana ufungidzira kuti iwo hazvigoneki, bvunza Maria Magadharena, a prostitute par excellence. Magadharena kusvika senebravhiswa wakudaidzwa nezera kuti Magdala, kuti Maria Harare. Paivhura napo varume vese vaicheuka, vakadzi vese vaitsvaka varume. Maziso aindana Maria. Waiva namadhimoni 7 aipinda pashift work youpombwe, rimwe raneta ropa rimwe, rimwe raneta ropa rimwe. Mweyazi madhimoni 7 akabviswa naJesu. But zvakaita asongana naJesu. Amen vana vaMwari. And she became the first preacher yokuti he is risen. One more component. Kana uchifunga kana kutiwo simba racho aripo, bvunza Solomon. Solomon waive nenhamo yeharem, kuunganidza vakadzi. That was his problem. Kuunganidza vakadzi. Solomon asingadi kuona vakadzi vakanaka, waibvunda. Ndozvaine Solomon izvozvo. 700 vakadzi vokuroora, 300 mahure, asi vaidaidzwa nezita rake kuti hure raSolomon. 300 total 1000 Bible inodaro. But tarira kunyora muparidzi, bhuku romuparidzi unoti zvose hazvina maturo. Tarira kunyora Songs of Solomon unotaura nezvaShulamite, mukadzi 1 wakasara wakutanga, vamwe vese vakadzokera kumba kwavo, asangana naJesu. And so it is possible. Kana munhu kuti hazvigoni kuponeswa, bvunza Nebukadhineza wainamata zvifananidzo kuti zvakaramba pachapter 1. Pachapter 2 zvakanguramira chero pachitombi, audzwa kuti umambo hwenyu hunopfuura. Pachapter 3 zvakaramba, akaidza vanhu pavanire idhura, but pachapter 4 zvakaita.
akatumwa college. God sent him to college 7 years. College yokunofura mundu agraduate manje dzadzokedzana ndopakati kuna Mwari kudenga. Amen. And so his victory muna Kristu Jesu. Saka uyu murume uyu ndoda kuti tingombata kamwe chete Mungu wafupi. 2 Timothy chapter 4 verse 6 to 8. Chapter 4 verse 6 to 8. Yes. Chapter 4 verse 8. 6 kushika 8. Second Timothy chapter 4. Chapter 4 verse 6 to 8. Timothy chipiri chapter 4 verse 6 kushika kuna 8. Yeah. Nokuti ni ndotobururwa. Yeah. Nguwa yokuenda kwangu yashika. Yes. Ndarwa kurwa kwakanaka. Yes. Ndapedza kwendo vangu. Yeah. Ndachengeta kutenda. Yeah. Kubva zvino ndakachengetedza korona yokururama. Yeah. Yandichapiwa naShe. Yeah. Mutongi wakarurama. Nezuva irero ndisiri ndoga asi na vose vakada kuonekwa kwake. Vakakunda vacho. Na muchaona kuti tsamba ya Timothy yakanyorwa na the Apostle Paul ndo tsamba yake yekupedzisira ari mutorongo ku Rome. Akasungwa ariko kwachisungirwa shoko revhangeri. Ndinofanira zvaanotaura pana chapter 2 kukaverenga verse 9 unobudisa pachena kuti ndiri kutambudzika nekuda kwevhangeri. Ndiri kutambudzika. I am in chains. Ndakasungwa because of this testimony yevhangeri. But the word of God is not chained. Oti akasungwa nini? But vhangeri anakusungwa. Vhangeri anakusungwa. And that's why tuna address Paul, a prisoner of Jesus Christ. Paul, a prisoner of Rome, kana kuti embaranero. Not a prisoner of Jesus. But Jesus yakantuma kujeri. Kunoparidza evhangeri ndiri kujeri. That's the Apostle Paul. Ende panguva iyo ine zuva ranga rakuvira mukati muupenyu hwake. Nyaya yake yataurwa yakanga yanetsa nguva yakareba kubva kuJerusarema kuSanhedrin ichibva yaenda munorangarira. Akanomira mberi kwa Governor Felix, akanomira mberi kwa Governor unonzi Agrippa. Iko zvino wanga achangopedza kumira mberi kwa emperor waitonga pasi rose, the Roman Empire, ainzi Nero. And Nero for 2 years wanga asina kudecide kuti woita sei nemuapostle Paul. But nousiku ihwohwo zvatoitika kuti Nero wakabva asaina tsamba yekuti Paul unofanira kugurwa musoro. And so rufu rwakarembera pamusoro pake agamuchira tsamba apiwa nemugadhijeri kuti iwe unofanira kufa mangwana, ndo musi wako waunofa. Ndo paanonyora tsamba iyi obva ati iye ndarwa kurwa kwakanaka. Ini ndasvika, I've run the course. Ndapedza gwendo gwangu. Ini ndachengeta kutenda. Ndamirira kupfekedzwa korona kwete ini ndega, asi navamwe vese vanofarira kuonekwa kwake. The Apostle Paul mumashoko mapfupi awa akabudisa pachena chakavanzika chekukurira kwemukristu. Here is a life that was lived for the glory of God. Upenyu hwekukurira. Saka the Apostle Paul unobudisa pachena kuti yopana aiwa ini ndapedza. Ende dzechokwadi ndapedza kunyanga anga ari mujere. Vhangeri ranga risina kusungwa nekuti vanodzidza mukaverenga, vanodzidza muchidzidza Bhaibheri
muchidzira zvakare mabhuku enhoroondo enguva dzebhaibheri anobudisa pachena kuti Paul wakanga aiswa mudungeon, harisi jere ratakajaira, ijere apo paicherwa mwena mujinga megomo. Munhu unopinzwa mwena ndo inonzi dungeon, makasviba kuti ndo maigara imomo, ndo maigara. Masoja aimurinda inzi Praetorian Guard aikwana kuita 10,000 masoja Praetorian Guard, vakanga vari the Imperial Guard kana Presidential Guard yaigada Mambo Nero. Mambo Nero wakasvika pakudoneta masoja ese kuti anochengeta Paulo. Chaisha ndezvakanga audzwa zvakazvaitika kuna Paulo na Silas, zvakarekodwa kuna Acts chapter 16, kuti vapinda mujere. Paul na Silas vachimba rwiyo, ngirozi yakasumuka kubva kudenga ikasvika pajere, jere richibva paita earthquake, ngetani dzikatsemuka, vakomana ava vachibva vabudiswa mujere. Saka ndanzwa a lot of stories about this man called Paul. Akati gwendo guno haubudi. Saka neututa hwadiabhorosi ndobva munoona ututa kwacho. Mambo akasara asina kurindwa, vose vakarinda 10,000 vakarinda Paul, vakarinda Paul. Notice Satan waisha Paul. Ndiyo unoshtaura kuna Mabasa chapter 19. Munoziva panyaya yevana vaSkefa vaifamba vachiparidza vhangeri, vakatiwo nomuzita raJesu unoparidzwa naPaul tinorayira iwe mweya weshina kuti ubude. Mweya weshina ukatiwo Jesu tomuziva, Paul tomuziva, but who are you? Nokuti very dangerous kumambo wa Satan. Satan unowaziva, unotowaziva izvo zvagere panapo, unowaziva andozauti this one uyu aiwa kungoitavo, uyu akuimba, uyu but uyu muri paravamwe. He was so dangerous. Saka ndobvapo masoja 10,000 kuti aringwe namasoja 10,000 vaiuya vachimurinda, vachipinda pashift, achisungirirwa. Simukai varume, aisungirirwa naava tua avosungirirwa vamwe tu vemira pamukova 4 at a time, ndo vakanga vachipinda pashift, vopuwa mahours avo voinda kouya vamwe. Ezvo zvaitwa naPaul manje. Paanopiwa vanhu ava masoja 4 fresh soldiers vari fresh muchihedheni chavo, kuna Paul waingapuwa basa. No paanotanga kuparidza kuti vakomana ngetani makandisunga, idzi ndedzisimbi, but pane ngetani dzinosunga dzedima, spiritual chains, makasungwa vaviri. Saka muchiona hamuna free will, munongoiti chero zvamai makatosungwa. Waparidza kuti kune muponesi musununguri, a great liberator anonzi Jesu. Ndiye anonzi Jesu. Wotsanangura kuti nemiwo komanda wenyu unonzi Pliny akanyora tsamba dzakawanda. Ndiye akanga achitungamira detachment yenguva yakararama Jesu, akanyora letters of Pliny achitsanangura pamusoro paJesu. Imakazverenga ndakazverengawo zvakanaka. Iye Jesu ndiye Mesaya, ndiye muponesi. Avaparidzira votendeuka, ofukama navo vonamata. Panorira bhera shift work yapera, iye anenge achivapa missionary command. Endai naizvozvo muparidze evhangeri, obva avaindisa. Kwauya vamwe ovagadzira ovaindisa, kwauya vamwe ovagadzira ovaindisa, kwauya vamwe kusvika vese vapera. That's why muchiona kuna vaFilipi chapter 4 anotsanangura kuti vatsvene vanokukwazisai, zvikuru vatsvene vari muimba yaKesari, maSisa mave nechechi muimba yaKesari. Saka nyaya yokukurira, nyaya yebasa noupenyu hunokurira hwechikristu haine nesituation. He was in a dungeon. Vanonyora vanotiwo he transformed the dungeon into a pastoral office.
mupastoral office mu achinyora tsamba kuwa Roma, akanyora tsamba kuwa Korintho, akanyora tsamba aifudza church ari mutagion. Number 2, akatransforma tagion into a missionary launching pad. No pakanga chigadzira missionary achivatumira. Satana akaona kuti zandatanga ansati ndatanga. Saka handi nyaya yesituation, inyaya yemhando yomunhu. Uyamupariza akati handi nyaya yekeji, inyaya yemhando yeshiri. Nokuti ukaisa zizi mukeji rinotsvaka nzvimbo iri dhaki yedima, rinosvika ipapo roti nduripo. But ukaisa gondo rinotsvaka pane chiedza, chero chiri chidiki ndopanoita patch ipapo. Noparototanga kuimba ipapo. Why? It's illegal. Saka haisi nyaya yekeji, inyaya yemhando yeshiri. Haisi nyaya yesituation kuti uri muchato wakaita sei, uri pabasa pakaita sei, uri munyika yakaita sei. Haini nyaya yekutiwo ndaigodi ndasvika pabhodha ndaita sei. Haini nyaya yesituation, inyaya yemhando yeshiri yacho, inyaya yemhando yomunhu wacho. And so the Apostle Paul akasandura nzvimbo iyoyi ikava nzvimbo yechikristu isina kujairika. Ndiye unonyora kuna vaFilipi achitiwo rejoice in the Lord. Again I say rejoice. Farai munaki. Ndinopamidza zvakare kuti farai. Ndiye anonyora kuna vaEfeso achitiwo I am seated up in the heavenly places naKristu. Iye naiPaul iwe ugere mujeri wakasungwa, asi unotiwa ndigere pamwe chete naKristu. Ndo zvaiva Paul. Inyaya yepfungwa nendangariro. VaKristu vanokurira vanhu vane pfungwa yakanga iri muna Kristu Jesu. Usava munhu anongove discouraged nguva dzose. Zvinondodii? Ndodini muchato iwoyo? Ndodini? Vamwe vanofamba vakatakura muchato wavo. Ndodini? Naye weduwe murupere. Naye weduweyo. Naye weduwe munongondidzirawo. Imbotarirai. Kusvika muchato wavo chave chitunha chinoitwa body viewing navanhu vese vachidai vachiti sorry nezvana zvosvika wepapo zvoti sorry. Usaita kuti muchato wako chine chitunha. Muri pane vana vaMwari. Be positive kuti naJesu zvinogoneka. naJesu zvinogoneka. Usaita kuti utano hwako utange kufa usati wafa. The fact that you are alive and wasvika pacamp meeting uri mupenyu hazvine une chirwere chipi, naJesu zvinogoneka. Wasvika panzvimbo yekurapwa kwavatsvene, God is going to heal you even today. And so don't give up. The Apostle Paul had a positive mind. Nozvangari wakanga anokora kukurira kwake kuna Kristu Jesu. Akaziva kuti Jesu akakurira, saka ini ndakakurira. No matter what situation, saka ndarwa kwakanaka. I have fought a good fight. The good fight. Bible rechirungu rinoti the good fight. I have fought the good fight. The iyoyo a definite article. Inoreva pachena kuti kana iyoyoyo pada kutariswa zvakanaka. The good fight. Apostle Paul ari kutsanangura upenyu hwechikristu hunokunda. Anoshandisa mifananidzo mitatu, maimageries matatu. Number 1, unoti I fought the good fight. Okay? Muripo here sangano ramai. Right? Saka anoshandisa kuti upenyu hunokurira hwemukristu. Munhu anogamuchira kuti ari pahondo. This is what we call the military motive. Gamuchira kuti uri pahondo, saka achiti the good fight. Otiyo, I have finished the race. Ndamanya, ndikasvika, ndikakunda, ndamanya, ndapedza gwendo rwangu. This is a race course. Muripo yakasangana ramai. Motive. Otiyo, I have kept the faith. Ndachengeta kutenda. Anoshandisa another motive. Mfananidzo umwe unoti the stewardship motive. Todzoka kwauri. The stewardship motive. I have kept the faith. Ndachengeta kutenda. Unodzokera pane muenzaniso wokutanga. Ndarwa kurwa kwakanaka. I have fought the good fight.
How can a fight be good? Kunuwa kwa kanakase. Mchaona ujiu. Kwa wali kutsanangula. Nyaya itosikamwa na makristu. Na wahederi wengu wa yono. Kuti kune uondo inonzi. The good fight. The good battle. Uondo ya kanaka. Pachigiriti. Uondo ya kanaka ya iwa imweshete. Ya waida za Carlos Agoni. Uondo ya kanaka ndeimwe. Ndeyo. Mambo. Iye pachake embara. Unotora position yake as commander in chief. Ye mauto.